chibva wananga pazvirevo 21 verse 2 ndibve ndatopedza newe ipapo. Nhasi handisi kumboita mavhesi ekuti ndoda kuwanzira vanhu mavhesi. Semufundisi ndoda kungoti gaga enda pazvirevo 21 verse 2 ubva wandiverengerawo ipapo. Nzira ipi neipi yomunhu anoti yakarurama pakuona kwake, asi Jehovha anoyera moyo. Jehovha anoyera chi? Moyo. Jehovha anoyerei? Anoyera moyo. Ungama muchera shiri dhuve piri kana shoko, asi unofanira kuziva chero shiri yemudenga chayo inobhuruka, asi unofanira uchingoziva Jehovha anoyera chi? Moyo. Ungama uchinzi waita sei, chero wakasimba, chero wakadhafuka, chero wakadhafuka, uchera shava, uchera chero vaya vanoyera vana shoko murehwa. Handitika? Vanofanira vachiziva Jehovha anoyera chi? Anoyera moyo. Saka iwe semunhu unofanira uchera womutupo waJehovha uyo kwera chi? Moyo. Ukasayera moyo zvina nurore muyera chi? Moyo. Ndatopedza nemi. Pane chimwe chavo chadere. Semi vanhukadzi rorwa iwe futi nevaira chi? Moyo. Dzokoredza futi tiwe shokuvhesera Mwari riri kundinakidza. Todhumena zvekare. Nzira ipi neipi yomunhu anoti yakarurama pakuona kwake, asi Jehovha anoyera moyo. Jehovha vanoyera chi? Moyo. Moverenga zvirevo 21 vhesi chi? Ivhesi 2 iwe ndikubva kuti uverengeyo. Jehovha vanoyera moyo. Handiti? Nhasi handitoda kuparidza zvinhu zvakawanda wanda. Ndikufamba ndichiisa door to door. Musare zvakanaka. Tinotenda. Ndoendeni. Tinotenda. Jehovha vanoyera chi? Moyo. Zvirevo 21 verse 2. Jehovha vanoyera chi? Vanoyera moyo. Ndapedza nemi. My